Ah, Sawira. Leokani. Leokani. Usiya, ngiyakubuza Sawira njengoba behalali bawuya. Wauya? Hayi banga. Nyaka sori munyaka. Unoba msenyaza. Ya Sawira ngiyazinga kufambile basina kumbothi pisha. Kuthi yonke njani. Sanya sizolo Sawira ngoni ba isebenzi. Ayo sa Khona kuthi ngeke umuntu akathi uyathi manje akekho nikeze. khona lizokuba bapheza nyaka. Hayi wasawira akanto hayi sika sashunda basho bona Sawira umuntu akasebenzi. Nje masenzele. Ya. Abantu tukone 30. Sawira bakweza kundizvidza pamari yavo makani pafundiswa Sawira. Mira tu. Ukwenza cho kadzikhatsi. Wedzera mari Sawira. Hayi shoma vafambira nyaya dzacho. Unza zvinonetsa vashoma anozvida kaizvo. Wandijuma kasawira. Aiwa Sawira utsvake mari Sawira wedzera mari shoma. Sawira kana wedzera mari Sawira. Matandauko dzakangomira rini ke? Sawira. Inyaya yavanhu yaharare kai. Vatouya. Vatori kumbako. Sawira wandizunza kai. Aiwa Sawira imari shoma kana zvisingaita zvosara nemari yakusawira utsvaka. 30 ya 100. Ya 100. Wadingoisa pa 170 Sawira. Ngisa pa 170. Uzongopedzisa kana wapedza nyaya dzako. Aiwa Sawira nyaya dzipedzi mari yakashota Sawira. Mai matanda. Zvimwe zvingobe. Woman. Mina Sawira. Mai matanda. Shukai kundo. Mai matanda. Madiko Sawira. Tunokadiwa mai matanda. Papa station wauya. Anzi vanhu veharare wauya. Harara svika asvika kumaservice mari. Ipeyo ka 30 kana ndiwedzere Sawira. Sawira asakuda uzvemari. Aiwa ingopana ka 170. Kunyadza chidzingo. Sawira kozati shi. Vaifana kuti tokupai mari yenyu ka veharare vaita zvinhu zvavo. Aiwa nyaya dzinofambirwa mari yapana Sawira. Saka inisa Sawira ndo ipeyo ka 30 timodzere Sawira. Ya kwaisa ka 30. Waperi but aifana kutanga tavapa vanhu veharare vacho vaita zvavanoita. Atika. Saka matanda ina nchandi. Chega nchi matanda hadi ngapinde musha. Hamsa nyaya dzacho. Pakana matanda. Usa zvakanaka. Takarivara vedu veharare zvinoita usina kana mari so. Zvanaka gaitigadzira mpaka road. Gaitigadzira paroda pavanzi vane mota kana. Yeah. Ndisa Sawira ndakangwarira ka zvinhu zvangu. Ndiona Sawira unga. Pakanaka tisvike musha. Tombopinda asi kwenye kune kuti ndasona na butsu dzangu hani Koma tombovara. Kushuya vanhu vaenza. Vachiri ndine rimwe. Watowana zvataita kuti watowana ndinaro. Sawira. Pakistation. Ndasvika ini Sawira mukuru wapano. Ngapa manisha kuwa meko moroze. Sawira. Dawe Sawira. Matanda. Bang dawe na we alala. Ala mi washuhuri. Dawe na. Chihure? Ndakataura vanutiwo ndiva ndakabata vachita chihure kupenyu. Saka zvakasiyana nekukura kwamune kukura kwako iwe. Hazvina kusiyana Sawira. Ndatokuona ndapedza nyaya. Ndakuenda Sawira. Musa zvakanaka Sawira.